kukungamidzai pachirongwa Paivapokare Audiobooks pandiri kutanga kuverenga bhuku idzva rinonzi Vakasiiwa Pachena nemunyori muzvare Juliet Chikanza. Chikamu 1 Dariro 1. muHarare mumba maLizzy. Lizzy agere pachigaro chidiki chedressing table yake. Ari kugadzira kumeso kwake achiimba zvake. Apedza izvi anosimuka ogara pamubhedha wake. Anotarisa pakaringazuva kake otanga kutaura oga achisimuka kuenda kumusuwo. 8 o'clock. Mukati Ray achauya iyeyo. Iwo mazuva ano handichambomona zvakanaka. Kana akataura kuti anouya, dzimwe nguva anorega hake. Iko kubvira pandakangomutaurira chete nezvepamuviri pangu, akabva angoshanduka. Zvino ndiye akanditi ndinoonekwa nachiremba. Saka anofanira kuuya kuzonzwa kuti vati chii. Regai ndimupe 5 minutes. Anodzokera padressing table ombogara achizvitarisa muchiringiriro nekunyatsozvipukuta-pukuta. Asi hapana chamboshanduka parunako rwangu. Ndichingori Lizzy mumwewo wamazuva akare, achitsvedzera tsiyo dzake. Maziso angu Ray anozoada. Anobata rushaya akangotarisa muchiringiriro. Asi vakomana havana pavo. Musikana kunyangwe anake sei, akangoita pamuviri chete, kwavari runako rwuya panenge pasisina. Kuti Ray angadarowo, hameno, hazvizivikanwe. Asi akati anondida. Achitarisa kumusuwo, zvinodai achiuyawozve, mwoyo wangu wagadzikana. Achitarisa pakaringazuva kake. 5 minutes dziya dzatopera. Zvinondoita sei? Kubva regai ndimupezve dzimwe. Anosimuka oenda kunoisa record paradiogram. Pakarepo anonzwa kugogodza pamusuwo. Anobva arega zvaari kuita otarisa kumusuwo. Pindai. Ray anopinda otanga kubvisa bhatye. Sorry mudiwa, vanhu vanonetsa chaizvo kubasa uko. Ndivo vandinonotsa. Ndatoshanda overtime. Ndanga ndava kuti hauchauya ini, kubva ndanga ndatonetseka. Ndokuitira kofi here mudiwa, kana kuti unoda cold drink? Ini ndiri kuzopiswa chaizvo. Ndipe hako cold drink please. Lizzy anobuda. Ray anosimuka pachigaro otarisa zviri mumba. Anotarisa chiringazuva chake achita semunhu ane kwaari kuda kumhanyira. Anenge achiratidza kuti ane zviri kumunetsa. Lizzy achipinda. Chiuya unwe drink yako shamwari, ndauya necoke. Anogara pasi. Ray waita hako shamwari. Anotombonyarara achinwa. By the way, wazoenda here kwadoctor? Ndaenda. Ndatozoenda kubasa ndabva ikoko. Rega ndikutorere kadhi uzvionere wega. Anotora bhegi rake, otora kadhi opa Ray. Obva aramba amire pedyo naRay. Achiverenga. Pregnancy confirmed, 3 months. To come again next Wednesday. Anogadzika bhodhoro pasi nesimba obva abata rushaya. Ichokwadi here ichi Lizzy? Lizzy achigara pasi. Ichokwadi mudiwa. Ingawani ndakakudza kuti kuenda kwadokta kungoendawo. Asi chokwadi ndaiva nacho kuti pamuviri ndava napo. Zvino dokta atotsinhira chete. But Lizzy, anyway, zvino uchaita sei? Lizzy achishamisika. Ndaita sei? Uri kuda kuti chiko nhai Ray? Uri kureva here kuti zvino tichaita sei? Ray, unoda kuti nditi zvino tichaita sei kuti nhumbu yacho
yakatakurwa nevanhu vaviri here? Ndiri kubvunza akaiwe muridzi wenhumbu kuti uchaita sei nayo. Lizzie izwi rake rakwira. Uri kureva kuti chiiko nhai Ray? Uri kureva kuti nhumbu iyi haizi yako here? Anodaro achibata dumbu rake nokuenda kuna Ray. Ray achisimuka. Haiwa Lizzie, iwe wava munhu mukuru, saka ungadai wakazvigadzirirawo. Zvino ini? Lizzie: wati dai ndakazvigadzirira? Kuzvigadzirira chii chacho? Hauna kuti wega here unondiroora usati waenda kuAmerica? Zvino wava papi? Kubva ini ndini waunotorora. Iwe Lizzie, hatidi zvekusweroita zvekutungana kwembudzi pano. Common sense inofanira kukutaurira kuti izvi zvokuti tiroorane hazvitomboita. Iwe unonyatsoziva kuti next month ndiri kuenda kuAmerica. Zvino ehe, handina kuti haikona kuenda kuAmerica kwako ini, asi ndati unotoenda wandiroora. Uri kuzvinzwa? Ndati unotoenda wandiroora. Asi wava kupenga. Unoda kuti ndiende kuchikoro ndiri married man. Kana iri iyoyo yauri kuchema, forget it big girl. Wairasa. As for your pregnancy, uri munhu mukuru wounozvekuita. I have nothing to do with it. I don't want to be tied down. Ndinoda kumbodya nyika rutivi. Uri kuti chii Ray? Iwe chokwadi unorevei? Asi unonyatsoziva kuti nhumbu iyi ndeyako. Ndiwe wakandinyengera uchiti unondiroora. Zvino nhasi wava kutaura nepamwe. Chokwadi unotondiroora kana kuti ndinofa zvangu? Unopenga chete wewe. Unoda kundityisidzira zvako. Unoti mentality yevakadzi handiizive here? Suicide. Unoti ndini ndinorwadziwa. Ndiani asingazive kuita kwenyu vakadzi? Zvino ini handityisidzirwe nezvakadaro. Kana wazviuraya handinongouya undobata maoko. Hazvinetse izvo. Ray, chokwadi unotsvinya. Unodadiswa nechii chaizvo iwe? Zvino ini hapana chinombondinetsa. Ndinongoendawo kumba kwenyu. Ray achifamba achizvikakanyadza. Sorry chaizvo. Unofunga kuti vabereki vangu vanongokutambira ndisina kuvaudza? Iwe kana uchinyatsogaya, unofunga kuti ndiani angati ane mwana wake waanoda kuti aende kumhiri kwamakungwa? Zvino kwouyawo kamwe kasikana kachisunda katumbu achiteedzera, iwo voti uya hako umutadzise kuenda. Lizzie achichema. Ray, chokwadi. Ray akamira pamberi paLizzie. Rega ndikuudze wewe, ina handigone kukuroora because I am going to school. Zvino iwe wotobvisa hako pamuviri pacho nokuti wati chii? Ndibvise pamuviri pako kuti iwe muridzi wapo unenge uri kupi? Izvo kanganwa. Kana usingade kuroora usati wapedza chikoro, unozouya wondiroora wadzoka. Unondiwana ndakakumirira nemwana wako. Izvo ndezvako izvo. Ina handimo mukati mazvo. Zviri zvekumirirwa handidi. Unoda kuti ndinotadza kufunda ndichifunga kuti ndakasiya mwana. Zvakare nokusiyana kwatakaita mabhuku edu ekufunda, handifunge kuti ndingambokuwana tikagara zvakanaka. Kana vabereki vangu havangamboda. Iwe wakatamba zvako nechikoro kagosvika muform 2 yausina kunyatsopasa futi. Zvino ini ndakasvika form 6. Hauone kuti hazviite. Moreover uri mukuru kwandiri. Lizzie nezwi rizere misodzi. Nhasi wava kutaura nyaya yekufunda, kopo wakandinyenga waisazviziva here? Zvino wakagotambirei neni nenzira iyoyo, iwe uchiziva kuti hawaizoda kundiroora. Chokwadi unotondiroora neform 2 yangu iyoyo, neukuru hwangu ihwoyo. Achirovera tsiva pasi. Ndezvako izvo, ini ndatopedza newe. Chitokanganwa nezvangu. Anotarisa achiringazuva nokukurumidza. Inga dzatova 11 o'clock. Ndagarisa muno, ndava kuenda Lizzie. Mukoma angazonetse kana kuti ndiri kupi. Anoenda kugoni.
nhasi wava kuti ndanonoka kuenda kumba, ko mazuva awairara kuno mukoma wako aiva kupi? Achiendawo kugoni. Dzoka, Rei, hapana kwauri kuenda, huya, achimuzvuva. Siyana neni Lizi, nguva yekudai yakatopera, ini ndapedza newe, chao chao. Anobuda achisiya bhatyi rake. Lizi achiedza kumudhonzera mumba. Hapana izvozvo Rei, dzoka, Rei, achidzokera mumba. Ichokwadi here icha maiwe? Ndichaita seko ini. Chokwadi Rei. Anoona bhatye raRei orikanda pasi, asiya chibhatye chake ichi. Anobva azvikanda pamubhedha otanga kuchema neshungu. Kunopera chinguva chishoma pamusuwo pogogodzwa. Lizi haadavire kana kusimudza musoro. Gonhi rinovhurwa kopinda mumwe musikana, Sabina, shamwari yaLizi, waanogara naye. Sabina anoita seakadhakwa. Anopinda okanda bhatyi rake pacheya achingotaura. Otanga kubvisa juzi raainaro mukati. Anenge akapa Lizi gotsi. Anofunga kuti Lizi akakotsira, saka otanga kudeedzera. Lizi, Lizi we mukamhani, ndikuudze nyaya shamwari. Ende nhasi ranga riri rimwe zuva rinokodzera kupinda mudhayari. Lizi. Anoona kuti Lizi haana kumuka, oenda kumubhedha kwaari. Lizi mukamhani. Anosvikoedza kumumutsa onzwa ruoko rwake kunyorova, obva orwisimudza oona rwakanyorova. Lizi, uri kuchema? Ko, waita sei shamwari? Asi Rei haana kuzouya. Lizi anobva ochemesa. Sabina anogara pamubhedha otanga kumunyengetedza. Ndiudze kani shamwari, Rei haana kuuya here? Ndivo vakomana venyu ava vasina trust. Ndakambokuudza kuti Rei wako uyu ane rudo rwezinyeke-nyeke. Izvozvi arere hake uko achirota vamwe, iwe kuno uchichema nekumugaya. Lizi achisimudza musoro. Vasikana Sabina, musambodaro henyu. Zvandiita Rei. Chiko Lizi? Ndiudze kashamwari, azouya here Rei? Huya ndikubatsire umuke unyatsondiudza. Anomubatsira kumuka vogara vose pamubhedha. Lizi. Sabina shamwari, nyaya iya yandiparira. Rei ati haadi kundiroora. Chokwadi dai ndisina hangu kuzvarwa. Anobva achema. Sabina anosvetuka achibva amira akabata muchiuno. Wati chii Lizi? Unonyepa iwe, asi uri kurota? Rei chaiye achidaro. Chokwadi zveshamwari ndizvo zvitoripo. Dai wangu atokurumidza, wadai watomumwana ari muno achitaura izvozvo. Zvechokwadi anopenga. Rei ari kuramba pamuviri pacho kana kuti ari kuti chii? Chikonzero chake chekuramba chine musoro here? Ari kubvuma hake pamuviri, asi hanzi handidi kukuroora nekuti ndinoda kuenda kuchikoro. Ingari rafu semubhedha wemapuranga. Hazi iye musi uno aiti Sisi Sabina. Sisi Sabina ndinotoenda ndaroora Lizi chete nekuti ndingawana atorwa nevamwe. Saka aiswera zvake achirara pano nokumburuka pamubhedha apo tichimugezera mbatya dzake nekumufidha kuti agotsvinya nhai. Lizi anobva azvikanda pamubhedha achichema. Zvino chiona Lizi shamwari, haikuona kumbozvinetsa nekuchema. Tichamusota chete. Varume vanoda kusotwa vane utsi chaizvo. Wakanganwa here zvandakaitwa naMike? Akamboda kunditsvinyira ndokundinyadzisa pamberi pevanhu, asi akasvika kupi? Ndakazomusota chete. Akaenda kumoza uko, asi ini ndikati unodzoka chete. Akazongoroora mazimari hobho. Vabereki vangu vakadya. Takazorambana zvedu pava paya nekuti ini ndakanga ndisisade. Ndaona kuti abhuruwara. Ndodawozve kune mafuro manyoro. Saka Rei anoda kusotwa. Lizi achisimudza musoro.
Zvino iwe Sabina unofunga kuti Ray anganzwarwo here? Andiburutsira Pachena muno kuti haadi kundiroora. Achitadza kusotwa kuti akatsike. Asi uri mwana mudiki nhai asingafungewo. Of course, kana wakapusa varume vanokuita dambiro, izvozvi upenyu hwako hwese hungatopera uchingotambwa sebhora. Kana mukomana akudya nemunyati, iwe mudyewo newako. Zvinhu zvofamba. Lizzy: zvino ndoita seiko Sabina? Nyarara unzwe wewe. Unoziva chii Lizzy? Ini ndakaita standard 3 yangu uye ndinoshanda kumayard. Iwe une form 2 uye uri misitiresi, asi pane zveupenyu wachepa mfana. Saka chinditeererawo kwanhasi chete. Iwe unomurega oenda kuAmerica kwake ikoko. Kana aenda, iwe woenda wonotora vatete vako moroverera kumusha kwake. Unonoonesa vabereki vake vacho nhamo kusvikira vakuroora vachida vasingade. Unozogara ipapo kusvika Ray wacho adzoka, anokuwana wakamumirira. Sabina iwe! Ehe, ndizvo chete zviri papa. Iwe chinyarara uchizvigaya izvozvo. Haikona kuswera uchichema kunge zvinonzi misodzi ndiyo inokuunzira Ray. Ita mapurani ndiwo anomudzosa. Achikanuka. Chiona, ndanga ndotokanganwa nyaya ndanga ndichida kukuudza nhai. Lizzy nhasi ndaomesa. Ende Joe uya azondibata sharp. Ndanga ndinavo nhasi Lizzy, ndadya navo ikoko chaiko kumuzinda kumunhu mutapa. Pazoti pava paya ndipo pabva pasvika mumwe musikana. Joe anoti ndisekretari wake uye habvumidzwe kuonekwa aine vasikana nemurawo wavo wekubasa. Ndipo pandati ko Joe, uchaitamba sei? Zvino unongozivawo munyati waJoe. Abva angoti, rega timubate kumeso titi iwe uri sisi wangu. Ini ndikati yatsiga. Sekretari achisvika, Joe abva amudza kuti ndiri sisi vake, vabva kumusha uye kuti ndaneta ndava kuenda kumba. Sekretari ndokuti, mhoro itete, uko achivhura bhegi rake ndokundipa $5 zvikanzi mukwire tekisi tete. Zvandibhohwa kusiya mafaro, asi kunyangwe zvendabatwa zvakanaka. Pakadii ipapo Lizzy shamwari? Lizzy achipfikura. Sabina skana, zviri nani kufa pane zvandaitwa naRay. Ndoita seko shamwari? Hezvo, unoreva kuti zvandanga ndichitaura zvese izvi wanga usina kuteerera. Zvino ini siyana neni. Nhamo yemumwe hairambirwe sadza. Chirega kundinyaudza ndava kuenda kunorara. Kana usingade kuita zvandataura wogara wakadaro. Isu vana Sabina hatikendenge. Anobva anhonga bhatyi rake obuda. Uyuwo Lizzy anosara achingochema. Ndatenda nekuteerera kwenyu.